mai vakati vakaputsa mifungwa nyowani vakati inofungwa tingangaitengeso vatandukira mifungwa ichidzoka mifungwa 29 magara pasi magara kumwana nami ne mwana wanyu mazogara pasi mushumumene mudzimai mumene mutazari Wazita vane mukadzi wavo wainayo wakawana pa5 months anditawadza wasiri kundipa pei vane mukadzi wavo vari mukati mama muchiri muri hazvina don't worry tikusvika isu munomati tiri murambani tinoda kutsvaga kuti tofamba sei kuti kuita sei alright taperera ipapa yavo maisa pfungwa dzenyu ndakadziramba anomunyuza kana ndakati kasidzokera ipo isati pari kuparira kumudziyo tinofarira kuti toita sei kuti mugarisane zvakanaka makapesana kugara kumba makaona nyaya yakanaka sei hatina chatakataura kana kuti ava vamwe vamugoka nepfungwa dzokuti inini imba yangu kuda kupa mwana asi mushure mekunge tavaka imba iyi tine makore tavaka imba iyi ava tisingaziva kuti vane zita ravo chete tiri kuti inini ndizoziva kuti pane zita ravo chete mukadzi wangu watoya pa5 months akutondituka kuti imba haizi yenyu imba iyi haina kana zita renyu ndopatakazozvifambira kukanzuro ndopatakazoona zvechokwadi zita rangu hakuna zita remwana hakuna tazomubvunza baba wamanyi ndopo wakati ainini zvishuwa zita renyu ndasina kuisa kana remwana izvozvi zvindakuda kuisa zita remwana mese hamupo asina kuisa zita remwana saa mwana ndiakaiswa pa bwava kuti mwana ndiyo wadakwa zviri pachena kazvozvo zvokanzuro zviri pachena munongoenda mese musikutsvaga zvintu zviri hasiro pfungwa dzamuchinadzo here ikwandiri dzani dzakandinakisa mune vana vanga nemwana wani makavaka imba muri mese handiti wamaita mwana wenyu mubodzi mwana wenyu mubodzi ndebhenefishari yenyu handizvozvo ndikufungudza kuti pfungwa idzo dzakangondinakiro amen ndikuona pfungwa dzakanaka nokuti chinoramba chiri chenyu ndomodzi yenyu ndiyo yabenefita havachaita pfungwa dzokuti mumwe akuenda ko ndinga akafa ndinga asara benefit zvinongobenefitani sisi ende ndikukudza mamune vamwe vana here ini ndine vangu 2 wana akashaya naSeptember mukomana ndasara neiri vari 2 saka vari kuti iwe usazombofa isamai vako kuti vaite benefitari vanozotora imba iyo vachigara nevazukuru nani nababa aiwa mai aite kudzishana ndinongokunyengetedzai nekuti ndakataura ndapa upasta ndapa paumwana tiri mumbameni mwana ndiwei abenefita ndiwei ndikufunza zvana zvakanaka zvazviri izvozvo uyu kana akamusiya yachakura vakura adhara ngavapinde kugezwa vaende kasi tiimba yemumazita menyu nokuti rine mwana uyu hapana paanozozvichinja kana akatonyora uyu endai munonyora namapepa acho munoadhikisa muisa kuloya uyu mwana akabenefita ku ndonyaya yangu inini nyaya yenyu ingade vanhu vakawanda kusaka mavane akadzinyi muona nyaya yepfupi munongoenda kuloya mwana wenyu obenefita incase mese munomukamisiya kana akati achakudai still pamba pebako rokudzinga kuti mwana wenyaya Munyari kutarisana muri vanhu vakuru vanhu vanoremekedzeka zvandiri kukunyarai ndechekuti ndikunyara mukwasha wangu ndikunyara mwanakomana wangu vana vatete vangu vanaka tiri kundirwadza spirit bangu vadzikorokota mese nemunhu mukwasha wangu ndaona vari kunetsana mwana ndakaenda kumba ndione mwana wangu ndasingazivi kumba kwavo nenyaya ndinoshanda kumaini broadband vangu chete nababa vangu hauna kuti vandiiti amai pane zvidaro zvekundinetsa kumba unotaura kuna amai ini ndiri amai maini ndira ndinambuya nditi havana kuda kuudza mwana wangu mwana wandakamira mumahofisi ndokuka baba makataura kuti amai vamusiri kuwapei makaenda here kwajamu ini ndini ndakarambidza mwana
ndakasarutwa inini ndine kambani yangu kutsvarwa goldmine hazviite mwana wangu mina nditange ndaona nyaya yekuti akamira sei chimbomira usaende kwajama ndichinyara kuti ajama chete nai vaiwo mari vanga muri vanhu vakuru matadzero kugadzira vana vanotsvaga vamwe vanhu vakuru varedhoo ndosaka ndakamisa mwana usaende kwajama nenyaya yekusakuhwa pei yacho ndakaenda kumba kwababa mwana wangu anga asiri ndakasvika ndikati baba nyaya dzimwe dziri kuitika panapa ndakudzipindira samai nekuti uyu mwana anouya kwandiri achichema nomushe kuti ndoita sei mazuva ana mbuya mwana kudza chokwadi omwe wakudza chokwadi ana mbuya takuti ana mai ndichana mbuya toita sei chii chiri kunetsa kati amai ndakaona mushamwari yangu saka ndakatadza hangu kuti ndikwanise kupinda mune chano yakanaka ndikati no mwanangu unoziva zvinoitika baba vangu inini mwana wakadzi vangani 3 vana varume lavo chuma pamuzimbabwe vanhu vanogara pasi pafemiri kuvhara dhoo inoda kuti umwe mukadzi ndoita sei munoenda kuhama dzenyu anadzadzi dzenyu munadzo vananingira venyu munawo masadongo munawo akungokuita mumba dzechitu bhozi ini ndine mwana 1 ndinoda kuti ndiwanewo imwe mhuru pamusha mouya kwatiri isisu totaura maji nefemiri yangu iyi vana vangu unoika mukwasha adochi munhukadzi ada kutochi mwana makadii mazvita mwanangu pamwe ndichinyepa vachati mama muringe vazvo vakagara apa mwana wangu ndotaura ndichitya mwari mwana wangu yakati mama unoita zvakanaka inini zvandichaita ndotsvaga sadongo asi mama inini ndendida kuti musare kuharare kuva kwana tezvara ndaida kuti muringe muripo muchindibatsirawo nekuti zvandakaita zvishuwa ndakatadza ari mwana wangu achitaura kudai ndikati ukadaro unenge wagona ndakugona bhozi ndine stendi yangu kwachakona ndokwandakugara imba ndakasiyira mukomana wangu imba yebasa rugara ino ndikati chifambisa basa kana zvanete unotifonera ndodhiraivha muya iko ndakatarisira mwana wangu hana kuuya nozoona uyu akubva kunoku akabata chipepa pano baba anofamba nemudhuduso wabuda ikati mangofamba yako ndibaba ikatiri padhuze nini ikati ndibvamutsanyira chii mwanangu lakini mama ndaona kuti ndikauya kuno kwamurika munondirambidza sikundiratidza kwamukandiita kwajamu saka ndaenda kunoripota nokuti ndaakurwadzire zvimwe zvinanokuwa kuti fei takaenda kudare kwabushu tinodini kundoenda kuti kuno baba ndikatachimbonzirawo nyacho kwabushu kudare kwacho ndozoti zvinobvambazii chingonyanya kunetsa mwanangu chii vakati mama pamba murume achagara murume ari kutanganguya arugara kwadza naye girlfriend yake pamwe magirlfriend ipapo vakaendera unonomhangarirana kuti kudare kushamba uko noitikoti ndikaenda inini futi ikoko girlfriend yakataura zvimusisa mukoti vanhu havadai maziso ai ndakachema uye akachema ndichichema ndichichema ndikanyaradza tuvana ndozvinoita dzisimba ndikumbiridza tuvana semunhu mukuru handinozokwanisa kuenda kumba kwababa ndakati ndinodii munhu asikuda kuuya kwandiri kuti tigadzirise chiimba yedu tivhare dhoo vanhu vasatizi zvikuitika nhasi munomu zvinhu zvakandipunyairisa tauya kuno kudai mukwasha wangu zvaishaira akafunda ari kuzvadava kusei ndakamira apo ndakati baba uye kuno vakanditi ndikudzoka havana kudzoka nyadzizokundaroko nyadzizokundaroko ndakarwadziwa ndikati kwasha wangu kundadiko ini kasakundiinda kurira mwana wependa kudai kwabusha ndisiye ndarwadziwa kudaro kuvezwa ndine bp kuti ndivaregerere vachienda ndakaona kuti zviite ndinotaura navo nhai baba tabuda taenda baba musha ndakakutadzai ndee agome mune chokwadi kukuisai paupfumi ndini kubata roko mutasa nguva dzaamutasa baba vandikuwaziva vanondiziva nguva dzaamutasa baba amutasa tokumbirawo mukwasha wangu apindewo basa amukwasha mwana chidakusama shuwa kupinda basa ndinzi izvo zvinatofara ndikandikukatama saka chinhu chiri kundirwara uyu ngwata
ndataura mazvinzwa zvandataura mazvinzwa ndingazokanganwa ndati inini kana vachida kuvaka imba yavo ava baba avakuda nyimbo chipiri ndizvo zvakaba asi makatita mukadzi makatita mukadzi here makamuudza pamutemo ndaada kuroora ndataura kuna mai mai vakanditi kana mukadzi aita izvozvo uzvina ndafa ndobva ndaona kuti anoziva kuti tinofa ndimwari saka ndakaita sekuti ndakapoya saka kupoya kwandakaita ndanga ndichidai zvagadzana ndiwane makumbiro andidaita muri kuona zvigadzana here manje hazvisi kugadzana nekuti vari kubva vaita vanhu vakawanda vavari kutaura navo vari vapa advice kuadvise yamai yavo inge yakaipera yakanakisa ingakanakisa aina kundipa mukana mukana wamaida ndowei kana kuda kutenga hembe yamunofanira kutaurira kunomwa munhu kuda kutenga hembe yangu munofanira matenga hembe iyoyo here moziva kutaurira kuti ndozvandazoita ndatenga hembe zvinei nokuti munhu vamwe vachitaura kuti vakati gari pasi titaurirana pasi zvakati but iwewo hauna kuzozviita wakabva vanotora kuti mukadzi mukadzi mudika usitokura usitowataura azona seke zvinodzimba mumwe munhu andizo advice yandakapakuvatauri yasiyaya basa kana tichitarisa nenhau yemukadzi rinoda renge rechitatu pakatanga civil court kupindura nenyaya imwe chete dziri shanje dzekuti ini ndadarei ina ndakuzviramba kuti madzimai anoita shanjisa saka handisi kuzvikudza nanhasi ndinoda kukumbira rwegera kuti ndakatadza kamusoro inini baba kuti ndizovateera wakatora mwana uyu 21 years mukadzi wawainana ane vana vake 2 akadzingwa nasisi wake panext door pangu pamba pamaita chingwa maita chingwa muri pano aiwa havana basa vamutora pamba pamaita chingwa kamuisa pamba pangu akagara naye pamba pangu ndofunga zve 1 week avaenda noisa mabhurera tv yekunze tichifilamba matelesi vakabva vatora mwana uyu adzingwa nasisi wavo vachibva vati munasisi wachona mwana uyu mamudzinga ndini ndakumutora ndini ndakumuita mukadzi wangu ndakutogara naye ndobva vagara naye pastendi pangu ndisingazvizivi ndinotengesa nini masamusa ndinofunga ndirimutengesi kuvaka imba iyoyo ndofunga ndaitengesa huku ndichitsika huku 15 pamusoro apo ndofunga ndakazvitaura ndichivaka imba iyoyo ava baba ndichikwidza next day kudzaka 2 ndichitsika 15 huku mabhurera akaslota kandaitaka ndichislota ndoinotekesa 15 ndotsiga 10 mhenyu same day ndodzoka ava baba vanondisa pazita remba iyoyo vaita secret yavo mama ndikukumbira for the way forward amai zvavaroda kuti zviitika vakuzvitisora take my advice bitanesika ngavaverege veimba mudziyo bitanes ngaive iri mumba menyu semurumonyu vakaita bitanes ini I think chimoteerera ini I think ishu iripoka uyu mwana wenyu uyu mwana wenyu ana kutengesa imba mamisaka pokuti mimi for security sake kuti imi ukunetsana pachenyu maisa mwana wenyu zvakaipei hazvina kuipa chimireka mumodzwe zvandikuda kuedza kutaura ndezvekuti ava vatora mukadzi uyewe wamisa pastendi panguka vakumutora sekuti iwewe stendi ndiyako mukadzi uyu ndiye akazondizivisa kuti pastendi anganyorwa zita rangu akundituka takatoendesana kumakoti akanditorera peace order izvozvo izvo vachinana baba wavo zvinonditorera peace order nemukadzi uyu vakutomurojera imba kuwadza naye ava 5 months dzatanga kudana hazvisi kure tatanga kuvhiringana pa5 months pamakore ese aida tigere zvakanaka 5 months dzatanaye nemwana uyu vakumudza kuti imba iyi ndeyako haisi hama yavo baba vakutora mari 5 months vari kutora mari 5 months kana sendi nini ndochema maroja kuenda ndikunoti maroja amusi kubhadhara ibva ipana pautaura kuti maroja akataurwa pana kune murumwenyu ndikubvunzei mama handisa kubvunza asadzei nokuti pamwe pfungwa dzandataura pamwe ndodzanadzo toitasi inini ndikudawo mari yangu imba mapa yaiswa muzare mwana aiwa iva baba vapa
vachienda pamwana amai Eh. andakupa Eh, ndikusajista zvakanaka ndizvozvo ndikubvuma mari yamukuda ndeyemalojas ndikuda mari 5 months yawakadya nemukadzi yawaitora papa mwedzi wape handisakaya vana pa last week muchitaura kuti musana vakatore mari vana vo ndakagara navo kubva amai vavachivaa amai rekai ndikuudzei mwana uyoyo mwana wenyu kana aitumwa aitumwa nasekuru but mwana wamakamunzwa zvaakataura ndoda kuti hatred musapatangira nda hatred kuvenga tomatangira kunoita mwana uyu last time akati aiwa kana gogozizvo zvaitika ndakutora mari kuteererai kuteererai inini handisi munyaya menyu ndikuedza kubatsirai mwana uyu akati kana zvaitika ndichitora mari pasekuru sekuru ndaifunza kuti muri kuwirirana kasi kana musiri kuwirirana gogo ndinokotora mari ndinongova ndichikupai mari yenyu ndokunga ndozva tikapedzisira tikati uyu musikana uyu zvatatira nyaya yembo still ina handione chakaoma yekuti musikana wangu ngoti zvinhu ndezvenyu musikana wangu kuti andakupinda ndakutora mari yacho iyoyo yokupai mari yacho unonetseka nei mwana musikana utaurapo still last week vakatofonera napo vakatofonera nemusikana kutora mari akatotora futi akavapa last week wakatoitora mari iyoyo asikana chimhomira zvokutanga ndambozwa musikana muzitaura asikana taura don't take sides only the truth handikuda kutora side asi ndakungokumbirawo kuti vabereki vangu vangobudirani kuchokwadi kuti pachine mushere kana kuti hapasisini ngozi zvakuitika pakati paubvisi ndikuafekta inini ofichi nditikuchokwadi every day ndinofonerwa nyaya yemaproblems avo baba vazodewo so vada kurasa zvinhu zvamhama panze baba vazodewo so havasi kundipa mari saka handichazive kuti chii chakuitika ofichi zvakuafekta inini ngavabudira mbachikwati kana pasisina imba havachada voudza mama kuti ini handichada vada kuita zvemumwe musha zvongobuda pachena ndaneta handisichade nyaya idzi Adam, wedopadzi kumwana wangu hanzi kuda zomuta bheke kuda pachena inini hadzinawo rokwati inini kana ndisisati yemudzimai ndimukorekore anokugora ini ndinotoramba kuti vaende then gadzisaka nyaya dzako dzipachena saizvozvo zvakatotauramba iwe shamwari uri kutora zvinhu zvawakashanda nemumwe mukadzi chienda unopa mumwe mukadzi ndizvozve hungu kwete kwete kana uchiti kwete tsana ndangatenda zvamataura teererai pandoda kuti nditi kwete pandoda kuti nditi kwete maroja edu haabvise mari dzese musi wagwana tinowana kuti $10 $20 hapana anoshanda ipapo ndozvaingoitika mumashure mese imari inobuda paini ipanobuda $80 $80 iwe ndare unotambira mari yakanaka unotambira mari yakanaka iwewe unotambira mari yakanaka kusiya kamai vatora mari yavo handisi panama kusiya ka nanhasi ndiri kubvumai kuti ngavatora iribuya vanotora sei ndopulani yachokuda avanoenda kumaroja votora pane ndani zvandafunga amai ndai munodzinga maroja ese baba vaivaatora maroja kuti ndepangu akaiziva zvatitaura omirai endai munodzinga maroja ese abve pamba muisa vanyowani uyo ngarika kolekta mari usikana iwe musikana pakopa chimira kubva izvozvi hausina chauchabata ipapo unogara kuti gara kumba kwako gara kumba kwako pamba pacho pakasara vana vasisi vake ivavo vari papa havandioni semunhu vakuenda kuna mbuya avo avana vanhu vakatotora magumbeza avo achinopa mukadzi iyeyo avana kana nguva yetofamba toda kutsvaga zvinhu zvinoita kuti mugare zvakadi chakatanga ndimi muri vaviri pasina muzukuru pasina mwana muchibva magadzira upenyu hwani muri vaviri saka izvi zvazouya mumashure pavanhu vaviri kana zvikada kukanganisa kugara kwavanhu vakatanga upenyu ngazvibve hatizvide nokuti zvaakukonzeresa kuti vanhu vakaronga zvinhu zvavo vatadze kugara zvakadi makagadzira upenyu hwenyu muri vaviri ndofunga ndo muono wandinawo
kuti imimi muri vaviri ndimakagadzira ava vaya vazouyawo vada kukonzeresa kuti imimi mutadze kugara zvakanaka kana ari mwana chaiye ini ndomuramba akaita zvinokonzeresa kuti ini namai vake titadze kugara zvakadi nokuti ndisi takagadzira upenyu hwedu hwatinoziva tigone kurarama kuenda kumberi saka imimi maroja ngabva Alright, maizwa kama muchibuda murumwe kwa barika raite unongomuda here ndinongomuda ndozvaari ita zvipamutemo wasinozozitaura ita zvipamutemo zvinoitwa ii mavana vangu izvozvi ndichigauno mai vangu vachitaura vari ava ndichavaona changa chichitarisa kuti ndivaone amai vangu vachiita hondo yakakura kumba ai babu izvozvi korohwaka rega tibatsirewo rega tibatsire iwe kurasika muchana iwe wakaita rombo rakanaka ambuya vakauya kwauri tatakateerera vakati hande tosangana kuharare novakumba kwanamhene handizvizivi iwe hauna kuita zvii izvozvo chakakutadzisa kuti uiteerere zvavazotaurwa naambuya kuti hande tosangana kuharare chii ndopaita ndakumbira ndikati kunonoka kwazvo kumba uko kwangu kunongere everyday iwe mene zamaida unogadzira kuharare kasi hatisi kubvunza iye mukadzi wako ane makore mangani nyowani munyoni ane 22 iwe ane makore mangani uchaona kamufana kakadhonza kugezi hai pako ndipo uchadzika kwamama but anyway choice ndeyake choice ndeyake murumo enda unoita zvinokuchimbidza ndikuni mapepa wakaenda nawo kanisa ndounoita ukaisa mwana vakaita zvisvo pasija tikasvika vakateya musarapo saka zvasara kuti zviswe mukombiyuta nani nevekukanisa ukoko saka patinoita payment yemafizi ikoko vakuti ndo panenge pane sarapo saka tichaona kuti ndezvechokwadi kana kuti hazvisi pane zvinhu zviviri kuchinja zita nokuchinja zvakasiyana zvakasiyana hatisi kuchinja ownership batei zita imba haisi kuchinja kuti uri kunzi imba yapauri iwewe baba vasaina navana saka hope this process yakaitwa yese mwana wedu musikana ndiye watapainda nise zvigarako andizvozvo ndozvamakaita aizvikuimba uchitizvo mama aya avamai vakuda vakavhengika zvinhu hausozvatsisa ne hausozvatsisa nyaya iripo ndeyemukadzi nyaya iripo ndeyemukadzi vanotuka rekodhai kundituka kuti mishonga yako yaexpire murume anoda kuchengeta vana kwaneta siyana nevana vako eni hama dzemuaangivavo avo vanozviita vanozvitawo vauda kukusokosaiwo zvanga mada kuita pazvoda kuenda ndozvavangachidaiwo saka imimi mupakuda yemonomba menyu ngatisari mumwe kana vabudawo vanongobudawo vachienda kana vachidzokawo vanodzoka kumba kwati kwavo handizvozvo inini mavayodarira chivanhu nongoti kana vada kuita mukazi wechipiri ita zvipamutemo handizvozvo asi ndozvandokudza kuti munoita munoshungudza mwana tichipedzisai mai ndokunga nyaya yapere tauraii zvamasugesta zvokuti vanobvisa vanhu vari kuvesa zvinoenforcwa sei because vanogona kusvika vanovapa notice 3 months notice aiwa ndizvozvo zvavanogona kusvika kutaura kuti message paipano avo vodzi aiwa takanzi neava kuti vanhu maloja achanonzwa ani ava kati azomutaura naunzi paiamusana omuridzi wembabo anoenda nemusikana omuridzi wembabo kana achienda unofika patikira baba naamai inini ndavapana kuti animurizandira mwana kumbira kuti ndezimita semupi judgment isitokupai judgment yedu titokupai but mutemo unoti munhu anopuwa 3 months notice anozisa
Avasi vese vakaipa kuti pamukona nobvisa rinoziva. Asi ende mobvisa zvinhu zvamune madai ndimunoziva. Mari obva kuti ndichatora mari kana mai vari kuti vanhu venyamubata musi wakati moiso ndibataazii amai kutora mari usarwadza $80 kunga chaunacho kumba chedu pane chimwe here tsana papei yawo chaichaiyo vakundinyima wakunotonjenga naye kuenda naye kune mukadzi uyo unondishera ini handisa kuinzwa here ndida kuinzwa mabva kuunogara pasi mapanzwisisa ndinoda kuinzwa mabva kunogara vai pasi munogona kufuga nemunhu kubezeka rimwe chete kasi achiganishwa mari anozviziva here amuzota kutana mamba kakuri munogona kutorara mese mumba asi mari ichibatwa ichienda kwamunhu chimusiro yekuti araramo achitenga unonga kupfeka push nokuti kune demand yakawanda 22 year old iwa amumbodzodza muchibva mumugodi muchienda ndachida kukumbirawo bhadhara mugosha wanguwo kana abva kunasvika kumba varege kushungurudzana mazuva anokaita marufu yaanozekuya rimangwana tinongoti ndozoitinga donha nestress endonokuchira zvake nazviri zvinhu ogorama zvinhu zvakashata bababu mwanangu musashungurudzani uyu ari kurwa shanje pane mukadzi asingaite chanhapo chete mukadzi amai akana toki chaiyo chaiyo inoshanja iye mwana wangu uyu anozviziva mukosha wangu anozviziva ndaiwa hondo inochisa pashavha mai ndati chichidzira asi ndakazoisiya imba ndakaisiyiswa nemanext door mungaitwe zvakadai ndiyonokwamusheka nyama adzokedzemo makazosiswa manext door pfungwa maadvice akawanda anozviisa munhu bati uya achitaura inini ndoda kuti mwana wangu ngo handinese mwana wangu iyayi futi we atove muzukuru wangu aziva gondo tini ndinota pandakaenda ndakamuudza uya handwa mhiri kusabhele asi ndakataura baba ndakachema inini enonokugama ndakachema chokwadi amaika amai tsadu iwe mwanangu ndikandikuudzi iwe hausi mupurisa tinazvo panapa isu tatonga nyaya tsanu amai vakakudza mai tinotanga kumenezation hapana kunobva mari ye5 months yakadyiwa thats a fact inini iwewo ukatongotsigira kuti amai akurwadziwa ngawane 5 months iona zoti nzvimba ndakupe kuti imba ine msitamako iri murong path. Let's build what we have, not to use what we have. Ipapo ndikuita amai mira hivi amai ni kwanza amai kwanza amai ini amai ropa mareka jikiwa tangire mari maloja the next salad iwe kana kufunza the next salad mari yako ndio unatembea hizi ndine hama zangu zinoshanda ipapo awandisita kusitawo dzakawanda ndiro ze salary yako kana wakuwa tudoka kazipira gara pasi amai andiro udza nzima yako yewe kama ulikuona wana 1 2 hapo baba huyu mimi wangu ano 3 awatezo wangu wana 2 ine ndo wangu wana 6 ndo vari pamba vari kurudzoka ndikataura asi zvigere zvakanaka aiwa kusekake zvigere zvakanaka ini ndinotoshama vanhu vachida izo kutaura kuti rose pamberi pajehovha ndinemba mubhindura ndinomba ugrendel ndinomba uko kudhari wenu kunoku ndakavaka dzimba nedzimba tuzi vakazitiwa ndinawo hapana noise kana kubvunza amai kabvundu mambo titonga kumba kwangu rimwe zuva alright anyway iyi siri kutaura amai shanje igara iri mukutotaakutora zvokupenga shanje dzakazitenda zvamuri kasi chitenda kuti uri munyambudzi chipiri anchauyawo kutetepa chivanhu chedu anoperekedzwa naana irei uyo we21 uyo handikutoramba nokuti akandituka ngaatsvage mumwe uyo we21 uyo ngawasiyani naye
Ita mwana wake ini. I'm sorry. Order. Order. Mirai ndaumbowabatsira mwana. Hai mama. Utwendi wanaenda. Kubva kwayamwe kubva kutukai. Ndizeze. Aiwa, pindurai zvandakubvunzai. Saka imisiyai munhu nezvinhu zvangu. Zvake. Atsana. How straight are you? Sorry? How straight are you? Not Not very. very. Close. Ndaimba. Hanzadzi yenyu yapedza zvose. Yapedza zvose. How straight are you? What chingu? Not very. Ora ndikuona ini musi wa3 ndinoda chapupu chakanaka chamunongoti vana chokudai. Ini handakugara mushe musandivanzi. Ini takuwirirana musandivanzi. Munongoya semhuri zvakamuri. Andi munhu yakunzo. Kunze kudai. Nokuti tafamba nayo zvakanyanyisa. Machita. Bata mdzimai wako wakushungudza. Tipe vamwe. Komukumbo eregerero munomu. Pfugamawo. Amai ani. Awaze mutuku. Ngamuchirai. Wanzi amai ani. Bata mdzimai wako rokumende. Ayo bata nekuda.